waparara waneta negurarama uchitenderera unoziva yere uri mukundi ndazviona tinokunda chete. But as you see, fish, I'm not. I'm joking. I'm chipping on a motor. Motor in Europe, I'm about to sell it away. But I miss you. I'm trying to get it. Very sorry, man. I'm ashamed. But you know, don't worry. I will do something for you. I phone you and get there again. That's what it is. A message. I'm trying to do a good bus. I'm trying to get my man to get it. Bye bye, man. Hey, manangu chipo, uri sei? Tiri kwangu makasimba here baba. Aiwa, ndakasimba chose. Tafara chaizo kuona kuservisi nasi. Hey, ndaida kuziva kuti chikomana chauya nacho kuchechi ichi. Ndiyo hanzvadzi yako iyi? Aiwa, hanzvadzi yangu uyu baba. Tinoenda tese kuchikoro. Iclassmate yangu. Ah, that's good. That's so winning, kando yatinoencourage kuchechi iyoyo. Every time uchiinvaita umwe munhu. Zvino patsira kusimudza mweya yevanhu izvozvo. Inji ndo zvatakanzi tiite namwari izvozvo. Tinofanira kunge tichiunza vanhu kuchechi. Ah, ndaenda tofunga hangu kuti maybe twatukomana twakutaimira taimira aka. Aiwa, kana sakadaro zvakanaka chose. Aiwa. Ndinoiona kupi nguva yachivakomana nai baba. Tinenge ngori serious nemabhuku chete ini. Aiwa, iwe uchimboconcentrate nemabhuku. This time, uka, ingwa ya kutumbo concentrate ni mabuku. And, kumba kwenye kuri seja yeso? Kuri na iti zwako. Takanzi kwa situation yako na maimfundisi. And I'm willing to help you, chilo. Yeah. Kufaswa kafa bere kwangu, baba, upenya onozo mbopira wakani nakira. Ama zesa panaka na wani nudaundi basira. Zimanguwa ndoto zomba itatu mapisi chwa kutinduwa nishiraramu. Aiwa, izo zuchisira kwa tiri. Usasa mbonete kia hako nesu waka wanda. Iwo ndo da kutu concentrate nechikoro. You are very smart manangu. And ndo da kuzo faracha izo ndichini fight kwa pa graduation yako. Shimezeze waka wanda izo. Sira kwa tiri na mindfulness. Andirika? Munga ite chumbasa chukwati mbu. Ndingatende chaizvo mwari akuropa fadzai baba na mese na maimufundisi. Aiwa, aiwa, izvozvo chisira kwatiri. Because isusu tinoparidza rudo every time kuchechi. Tokusiya wakadaro manangu, zvingaita izvozvo? Yeah. Hazvingaiti. Saka isusu tichatora that responsibility sechechi. Tigokubatsira manangu. Ugograduate. Tigofara tose kuti taita chinhu chakanaka pameso aMwari. Thank you very much. Okay. Manangu. Okay. God bless you. Amen. Amen. Chisine baba ndichagare kandimhanye kumba ndinoona kuti tagadzirira zvichobika here. Zvakanaka. Ndikutsvagire ndione kuti ndakuwanira mari here. Unotengawo chikafu manangu. Eh. Unotenga chikafu. Meta basa baba. Kana uchingoda anything, just call me. Kana utuza maimufundisi.
Zvakanaka baba, mari akuropa faze. Zvakanaka. Okay. Baba wapari kupi? Ah, mama, anjisi ya sinda nzwa chitu kwa nzwa kuenda kubasa. Kubasa? Shaka umo. Kwa hini wakushamisika kudaro mama? Baba wakua kamufonu wakubasa, kubasa this time. Panudu wakubasa nani? Nguwa zinonizi. Shaka umo, shaka baba wakua. Esneshi muna angu garari pa foni. Vachismai na vega, foni hane password. Mama, msa wama kumanyisa peni. Hameno kuda yazo mwanangu, anika ziri. Shaka umo mwanangu. Business repeater say wakazano tu data business wakutoda kukura msoro pamba pangu kaya wakazano tu data nga business ayo bapa ida msado uchinja nyaya panapa ndukuda mari yangu wakati kemari yese yoyo ni one night weo anu za atinti ni baba wamisha panapa ufano ngota msoro wako wakuda utoshota utoro kwa yo uchindule da mari yangu mari yangu inigesha ndira shua Mario ndakato nopatira zvikwereti zvangu zvandanda tonengera kubva kwako ndikazvitonzira chimwe chimusikana chiro totengesa mumbawa tsitsi chaitotaura choda tanga business ndomwe ndakatopa mari yacho iyo. Eh? Wakati sei? Wakapa musikana wapi mari yangu shoba mpaida namai pana pa mama ipedza. Eh? Une chokwadi iyo? He, anondiona musikana iyi nhasi, anondiona. Iye mukadzi waranzi. Chikuri chandabva kuchechi. Ndakangogara. Sanda tu muna ndamba mangu nevedwe. Tika ndo kichini kwa shu. Ano kwa kutu ntino shushi. Naimu kazi walanzi. Mama. Kuna ya sikana. Kwa kutu nguwa mboenda uka nukua shibage. Uka enda kuchigayo. Uka sozo kwa kabika sadza. Chinguri ndamirina naimu anamu. Dafone nzara kani. Jiku ya mama sadza ndoro kukua chapa timaguru ndo haiva. Au kwenye kuita shusha kwa chop chop wakaita se. Nakupakura mama. Nato uya. Chitumbo nipakura na maguru. Acho uye na hundi sano jika. Ini shanguini. Okay mama. Problem auteriri, auteriri mukadzi walanzi. Auzive zvino zvokutanga nazvo. He? Motaka pwipwinyika basa kupwipwinyika pa WhatsApp nevashamwari. Oh. Ndambe ngendiri pa WhatsApp ini mama ani mandisi anchi watere. Ngamvura chiri kudziya pakagona wena. Aiwa pakaterera. Hapo gurenye rokunanda nasi mama. Sino yacha. Ndaita zvese zvamakandi udza zvese zvamakandi dzidzisa mai. Aiwa. Aiwa wadzidza mwanangu. Ina tinzwa. Aiwa. Ngaribika. Ndikunaka. Ukona chikavishi? Eh mama. Ndiwo chinodiwa nalanzi manje ichi. Eh. Ndiwo zvakakura chizi. Izve masaladi nemalazanya zvazvide. Zvazvide mwana wangu ndotomuziya. Mutondidzidzisa mama nditoita zvose zvinodiwa nemurume wangu. Kukudzidzisa ito kuti chida pakadzana nalanzi. Problem. Mozo family hey mamwe nongo anotaurisa. Hey mamwe nongo kazvode. Hey mamwe nongo anozoshusha. Indiri munhu akanyarara. Ukambona chitaura nemwanangu. Kana kutuka namhutuka ino. Nishita nguku dzidzisa zvinyoronyoro ndiri munhu munyoro anodzidzisa zvakanaka. Rese guru. Aiwa riri kunaka mwanangu apa wagona. Eh. Wagona sisa. Chiita kuti usadzara kurapa ndikunzwa riri kunhuwirira. Nhasi zvinenge zvakagadzi zvakabhadhara. Nhasi zvinenge zviri kuita. Chienda unomona mona kamwana kupako zvinoguriri ndingati dyere gari sina sadzara ndiri kuto west aka. Okay mama, regai ndienda mai. Chokwadi mwanangu mhanya ubiki. Okay. Upakure. Mai we guru riri kunaka iri. Ai pano kuti bata foni kana pano rema. Uri kupi? Uripi? Ndopandiri wani? Tu mana
to me, Jay. Hey, oh, I am fine. I think it's a wonder money. Cassic, Ibo, Ibo, Ibo. Wait. Igomo sinofunda chete. Kwa hivere tina eme mwana, ndanzone nzara. Tufunga mkati manda nchitimbiro mtuma wezi na nzara. Hey, tia ya ibaza yo baba. Nrega ndi Dr. Renz at Martini. Aiba, mgete basa eme mwana. Hai. Putari sema message ya kuchecha ya. Shaka umeshu. Mfundisi mnoa wana seiko mazwani. Ah, mfundisi wangu kuno pariza. Aiwa msuzi wa mara kuparidza kubva pakafa mfundisi piri ndafunza chauzowana mfundisi akanaka saizvo saiwa ah andionese kudaro ini hamuna kuinzwa here mbiri ya dhuma masendira inhu kuti handa vasikubvira vari kudanana nevasikana vechidiki mukereke mune vakadzive vanhu hamuna kuzvinzwa here munozvione piko nai madzima imi uchazvitsagira chituko nazvezvi Jazara, Maraini, Messo, Jazara, and our Virene Madires. Ayo, I knew Fungawanguga, Inyai Kai, dear kids or Tanisha Fundis Webby. Ah, Mandy Pachaku meet Sira in Wanasika and away in Lupam Chawna Chokwadi, Bakuva Katrina Manyangari, Kitir. Memoan Zimunyaitzika Taure Mafunga. Chazimuka, chazimuka, singa chken, chazimuka.